Ndabvunza imwe futi kwese iwe makwesheni ako apere iwe. Hai, kuti chapedza lini? Chibvunza. Udabvunza. Oh. Mai nyati. Munhu anongobowa. Kuti ndinyatso explain. No, she tried to break my marriage. She tried to break my marriage. Pakati kwanzi dedi vavatsvinyira ziso vachibuda muchechi. But ivo havazivi kuti inini I'm a natural lie detector pana dhedha. Kana vachitonyeba ivo pachavo muromo unotanga kudai kuita kunge vane pfari. Ndinoziva kana vachinyeba. So the minute I asked him and he told me his side of story, I believed him. Ndikazoti no, shavi ravo rekusada kuona dzimba dzinomira zvakanaka ranga rapinda vanga vachida kukanganisa marriage yangu. Ndosaka ndakavamaka. Wachi kuti ndakadi kuenda kunovarova kuti tinorwa mustreet hezvo anovaziva here mainyati zigadzira kadai vakandigarira ndinofa.